atoziva wozi papa munhu akafa last month December unouya kuti vari toda mumwe futi kwese kwatitoya kutonzi December vanofanira kutodonha mumwe apa saka vati kuziva kuti anonangwa ndiani manje kana zvinhu zvichibva uku zvichiuya zobaya uku isusu tikatadza kuziisa kuti imimi ngatifambei tione kuti chii chiri kutipedza hatina maitiro atinozoita kana taakuenda uku isusu tinogona kuzvifambira kunoku totsvaga pfuti yedu kunoku asi pfuti inonobaya uku kunova ndo kuri kubva zvinhu zviri nani kuti munhu azive kuti ndiri kubayiwa nechandakatakura imi zvekuti totaura nevanhu vari kutipedza nezvo zvamunoziva hashandi imati pambakatadza kuya makashaya mari vanhu vamukutaura ivava kuti toda tora nemota nhasi hakuna munhu anosara handiti hatisi kuda zvekuti vanhu varamba vachifa imi vanhu vanga vana vakafa imi tichitagara temi chita makagadzisa chii ndanga ndichifunga kuti ndimbotsvaga n'anga dzangu kuti pane iri pedyo kuitira kuti imi muri pano mowana wamunobatana naye uzamuna chinorwadza mupamombe chekuti waenda ucha unobvunza gomba rako wozwa zvurauraiwa saka ende tozoona kuti gandauraya mukadauraya asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka ndakashaya mari ndanga ndisirunzwa dambudziko randakaita ndekuti foni yangu yandaishandisa yachakafa kuti kana kuti ndibatana nevamwe vanhu asingakwanisi kutaura navo ndakatosiyanaanaira musikana waii namba ndikasenda tonyora pasambo kana pane zvanenge vada kutaura pafoni ndakaumirira madama akangofona kuti handi kundashaya chii mareba dambudziko racho ndototi ipapo bati kushaya mari kwacho foni yacho yakabva yafawo futi dai ndotoziva kuti ndodayira kuti imhosva ndoziva kuti imhosva ndakatokanganisa okumbira ruregerero zvinenge zvaakuendawo kumutongi kuti anenge azvitambiro sei chikonzero changu chiri chei ndakati kushaya mari plus ndandisirunzwa zvakanaka mairwara aiwa kurwara kunowanikwa rimuka kuri sei iyi nyaya yemupamombe muchidya sadzi takamboikurukura nezvayo munguva yadarika iyi mhuri iyi ndeyekwamapisa ifemiri vanhu vekuchemedzana mumhuri kufungirana nekuita sei sei saka yakanga ine vana mukati vachimirisana uroyi chaiwo saka vauya kuno ndobva tati aiwa hakuna vana vanoisana baba padare makuna asi nyaya iripo ndeyekuti taakukudzorerai kumba semhuri mozochinodzooka manje maane dare rimwe chete vana baba mavaona mataurirana kuti zvii zvataakuita padambudziko riri pai riri mumusha saka nhasi vadzoka pana ana baba vamwe vakanga vasipo hameno nhasi ndo vauya kawana pane vamwe futi varikupi vamwe wacho mwari kubasa vakambouya pane mwasipo handi vakanga vasipo musi yaitu chete nhasi pane hwana auya ka pautu hwavo kavakanga vasipo ko pane akanga aripo ndashaya mari ko makadi kumeka shuwa chekuti sevanhu tiri kuda kugadzirisa zvinhu haana mari maimutsvagira kamari anonoka kuti aiwa
saka inyaya yakanaka aripo yakamboti representera nyaya ndiwe kayo nhasi mambo varipo chimborepresenta nyaya yako pamusoro empamombe uyo anogara muno muchegutu ndogara muno muchegutu takauya nenhau yedu panapa yadai titaure nayo kozi takambogara pasi semhuri nana baba ivava pakashaya tete last month tete vashaya isusu ndanga ndiri kuno ndanda wakazondifondera vachiti tete vaita sei vashaya patakwira pataenda kuharare takwira taenda kuharare kuya takasvikako takatosvikako kwatomboya mamwe madzimai anga ariko vakatsanangura zvavakatsanangura isanga tisipo ana mudhara vatitaura kuti madzimai vauya vati pane zvinhu zviripo mumusha kunana baba kune kwataurwa chiti pane zvinhu zviripo isatina chataiziva ndopatati saka inhau itoita sei zvikanzi ngetifambei madzimai aya vakabva vatoti takabva taenda kuchiweshe kunoviga tete vaya tadzoka kuchiweshe zvikanzi munhu wese ngetisanganei kumusha tasangana kumusha madzimai aya vakambenga vabata dare aya vakabva vaya kumusha kuyako ndobva vatsanangurawo futi sezvavakambenga vatsanangurawo zvatakasvika kudzivana nababa isi ndopateka nokuti nyaya itato nenguva tichifamba tichitoinzwa pese panofiwa munhu nyaya inotaurika seizvo the same nyaya inenge chingotaurika kuti mumusha umu mune chinhu chirimo chikudaropa chisati chaguta saka ndopatakagara pasi tikati toita sei nana mudhara nemaonero amukuti achi atozivi wozi papapapa munhu akafa last month December unouya titaura kuti vari toda mumwe futi kwese kwatitoya kutonzi December vanofanira kutodonha mumwe apa saka vatisi kuziva kuti anonangwa ndiani manje saka isusu nyaya takamboiti taurei vamwe vacho tanzisangane kumusha sezvavakaita pamawiri avaita vamwe vacho havana kuuya topataona tagara pasi nevakomana patataona tikati nyaya iyi ndana baba kuti konana nawo hazviiti saka nyaya iri panapa isi ngetionesanei tochiendesa nyaya iyi kwamambo nyaya iyi kana taendesa kwamambo tochipiwa gwara kuti kana achipiwa munhu anodzura zvinhu zvodzura zvinhu topataudza mudhara mukuru vakati aiwa vakomana nyaya yenyu yakanaka asi nyaya iripo ndekuti vamwe vakomana varipo ana baba vanotedzera nina vangu vane nharo nandovakwanisi asi kana muchikwanisai nyaya yavakomana sundai nyaya ende kupi iende mberi tichenyorwa zvinhu zvita sei zviperi nekutoti zvezvino tongoshanda hana dziri mumaoko isi pamwe topinda pasi pengoti nokochingoti pamwe pachadhirika pamwe ndini animaona saka manje kurarama kuri kunetsi nyaya iri pana tisimudza mupamombe ndekuti mukwanise kutibatsira zuva ranhasi dai zvaitobvira chero nhasi mari ava tu varukwa pane vamwe vakanga vari ivawo nhasi havana baba pamadzokera kuva nyaya iri kutaurwa nevana haina kuipa isi toda kuti musha uchene mambo pamusoro ipapo pamombe tibatsirane ipapo kutionesane hongu danho rakatorwa nevana idanho rakanaka harina kuipa asi kana tichibopa mombe ngatirege kubopa nekumuswe isi tina ana baba varipo pamberi pedu ana baba ava nhaurwa pakushaka kwakaita musikana uyu inhaurwa yanga yambotitaurikei tichinzi tichafamba pamwe chete semhuri tiende kugata tinzwa kuti chichiri kuitika mumusha saka nhaurwa yakazosvika kuno dzimwe dzimba dzataifanira kunge takasimudzana nadzo dzisina kunge dzasvikirwa tina tete vakasara tikangoti ndiye babakadzi aripo koita nababa mudiki vamwe aripo kozoita tine mukoma mukuru aripo ari padhamvura nehanzvadzi futi iripo pataironapa vese vanhu ivavava vanofanira kuuya because zvinhu zvatiri kuda kufambira izvizvi hatiziva kuti zviri kubva kumba ipi anazvo wacho ndiani isi tinogona kufamba takadai tine imwe imba yakamira iri yega iyo imwe imba iyoyo kana zvinhu zvichibva uku zvichiva zobaya uku isusu tikatadza kuzivisa kuti imimi ngatifambei tione kuti chii chiri kutipedza
hatina maitiro atinozoita kana takuenda uku. Isu tinogona kuzvifambira kuno totsvaga pfuti yedu kunoko, asi kuti inonobaya uku kunova ndo kuri kubva zvinhu. Zviri nani kuti munhu azive kuti ndiri kubayiwa nechandakatakura pane kuti tiite munhu wokufuta. Saka isusu mafambiro anga akaita vana kuuya kuno kuishungu havana kutadza kuuya kwavakaita kuno ishungu, asi maitiro avakaita ashewa aita kuti manje tiwachiwana simba rekuti uku tikanosvika kumukoma mukuru uyu tikamutaura nhawirwa iyoyi akakakavara takukwidza naye kuuya kuno kwamambo kuti ndiye munhu ataitsvaga kuti adi tifambidzane naye, but ari kukakavara kudi kuuya kunoku. Ndo maonero angu pamombe. Inise maonero angu ka because kochino chiri kunzi December izoitsana ngudzo murewa nyaya mutaura yakanaka. Isusu mawiri atakaita kuno kumurewa istage twilight. Imimi zvokutotaura nevanhu vari kutipedza nezvo zvamunoziva hashandi. Imati pambakatadza kuya makashaya mari. Vanhu vamukutaura ivava kuti toda kuona vatora nemota nhasi hakuna munhu anosara. Handiti hatisi kuda zvekuti vanhu varamba vachifa. Imimi vanhu vanga vana vakafa imi tichitagara temi chita makagadzisa chinhu aiwa ndara musati hapana kufambiwa. Imimi kwese kwataienda paifiwa pakafa vanhu vanganewo right kusvika pane munhu afa nhasi. Chamakagadzirisa imimi chii? Zvingani zvatainzwa imimi anzai makapaenda ipi? Ndo patiri kuti kakuya kwataita kuno kudarikwa mupamombe ka zvanakazve nyaya yatavinga nhasi murewo kana mamusina kuiziva. Tichipedzerwa pano kana tipiwa munhu ima hamuna mari yebhazi toda kutsvaga mota yekudira dhiziri yekutoisa hapana pamwe panosara nhasi vari kuharare vasina kuuya toda kupedzera nhasi. Ndofunga kuuya kwataita sevana tatambudzika, vanhu vari kufa, vanhu vari kutambudzika, asi tikatura matambudziko edu tikavaudza sana baba hapana chiri kubuda. Ndofunga munhu apedzisira kufa tete ava takatotora vamwe vanhu murori vatowanda vakutiza, asi tataurirana isusu kuti tapedza kuviga tete takuchigadzirisa musha vanhu vakutiza panofiwa pega pega vanhu vanotiza. Tinosangana nerufu chete, tinosangana nerufu hapana chinogadziriswa. Ipapa zvekutaurwa zvaDhisemba izvi ichokwadi. Kwese kwatiri kufamba December pari kufiwa ende tikaudzwa zvinhu zvinotoitika munhu haarwari. Tikavaudza vana baba nekuvafonera nekuvafambira izvi takati handi yekumusha tinosangana. Hakuna vamwe tu ndio vakauya, vamwe vakataura kuti nezvemabasa, vamwe vakataura maexcuse avo. Asi tabuda chacho tatabuda pamakore ese kubva 2000 vafa sekuru vamapisa kusvika izvino chii chatabudisa? Makambosangana here pakati penyu vana murewo mukabvunzana imi mega kukadzisa kuti chanetsa vana chii vari kuuya kwatiri? Hamuna. Nanhasi izvi tidare rakataura kuti imi sana baba endai munogara pasi muonesane makagara here pasi. Chekutanga hamuna. Pamusoro imuriwo vakazviziva here vakatoya muno pamombe tikati vana hamugone kuunzana baba kudara, endai munogara pasi ezvino nhasi takusunungurai kuti munoisa chichemo chenyu kunana baba. Handiti ndizvo? Sezvo vaviri vari munovanzwa chichemo chamuinacho, asi kuti isusu sedare rechivanhu tigotungamira dare rekuti vana vakasungisana baba kuya kudara kwete. Chidzokerai vana baba munoronga pamwe chete nemhuri. Kana manowirirana zvamawirirana modzoka. Saka tati kudzoka kwavaita nhasi aiwaka vadzoka vane rimwe chete. Handiti mapawana. Saka akanga ari pano umwe wachona vaitotaura pano kuti ipapa pavanobva pana pavanowirirana nevasara. Nhasi uno iye manje aona padaro takutofunga kuti ndiye airehwa nevakomana ava haana kuuya ndiye nhasi pabva pauya umwe. Handi mapawana pabanga ndiye wanowirirana naye wati iwe chiendawo nhasi indo adii ndosara. Saka mukadaro vana murewa hamuna wamuri kunyengedza. Pfuti idzi dzinombotanga dzicharova vamwe vanopera. Handitika mangwana anochema ndiwe, nokuti kana uriwo muridzi wepfutika uchashaya nokuviga.
vana mapedza vana vanofanira kukutsvagirai sauti makagara mapedza vana vanofanira kuzoronga nekuvigwa kwenyu musi wokupedzesera handiti mapawana handiti mapawana imamu nevenyu vana saka muri kuti kudii vana murevo makati endai munogara pasi very good zvoshuwa ndakavadeedza akauya kuno nemumwe asina kuuya ava vakanga vasipo ndikazovafonera ndine vamwe vacho ndikati mumwe aive kubasa nanhasi ari kubasa ezvinanzi ari kugwanda ndavasheedza tikataura varume anzi tigare pasi tirongesana baba muredi akaronga uku tiende pamwe chete kwamambo kwatiri kudiwa vakati chokwadi tinouya zvino nhasi ndatoshamisika vasina kuuya sekubvumirana kwatakaita tokungana mwedu kutaurwa pa vana baba vedu havana kubatana pafa vanhu vakawanda kubva baba vavo mai vavo vakoma vanin'ina vanzvadzi vanhu vese vano kutaura vakafa taigara pasi but hapana kana chatakamboita chinoonekwa chekuti tati zvafa uyu nhasi tabata ichi chinoonekwa kuti munhu zvafa pane chagadzirwa kana pane chavharwa hapana tinongoungana nekufa tete vashaya takatomisa nyaradzi yakaitwa tikati hatisi kuda kuti nyaradzi itwa nemhaka yekuti hatiende kunopemberera kufa kwomunhu isusu hatifadzwe nekufa kwokuita vanhu vana baba vedu ava tikataura navo saizvezvi ende hazvinakidzi zvatakaita izvogara takadai tofanira kugara tega togadzirisa zvinhu zvemusha zvomira zvakanaka but kana isu vana takuya kuno tichikusumudza yana baba makatibirika zviri kuratidza tiri kuzvidzai asi nekuda kwokuti zvatiri kusangana nazvo muupenyu nekurarama kwatiri kuita zvekuti rwadza saka vana baba kuti chikuda munoka chive chinhu 1 tichienda kumusha kunhasi isu chatanga tichifunga taita laki rekuti mambo vari pano nhasi nyaya iripo mupamombe vanhu ka ndo vanozvibatsira ka chinonzi kuzvibatsira handiti haungadeedze muroi agofarira kuenda kuti ndakutoenda kuya handiti ini daa ndichifungidzira kuti imimi vakomana imi mungadai muchitaura kuna mambo kuti mambo isusu nyange tikaona zvedu munhu anoti mombe imwe chete aiwa tinayo hameno tingabatsirika sei nokuti kune marimotika handiti tv iri uko uchikontrolwa uri panapa uchidaidai handiti inini chandisina kufara nacho chandapuruvha kuti zveshuwa dare iri mambo haripere inhau yekuti vakomana ivava vaitotaura kuti patiri pano apa pane vanowirirana nevasipo handiti wani wacho haana kuuya asi chandafarira manje ndechekuti baba vakuru mumhuri yavo ndevava rapa saka vari pano ndo vanofanira kungotungamira vana vavo vobatana nevana vodii mofambisa matare kana vasina zvavari kutya kana pane vanokutya munozari kuni paviri kwete kutya kuti ndi mune zvinhu kutya mana taigoni nemunhu anekarizvo kana kuti December ndimi pamusoro pamunhu nyaya takatarisa naye nhasi ndara mukuru takavataura nyaya ingavambotipa vari kuremerwa nevanhu ava vanhu vane amara saka isusuka tedangopedza zvimafanisa chatisingadi vana mukanyi inhau yekuti muri kuchema tozochema kunyanya handiti mapona tinotongoramba tichitsvaga nzira dziri nyore dzekugadzirisa dambudziko handiti mapona ndokuti tibatsirike varipo vari kutofanira kupinda mudare saka iye zvino regai tisvike pamapeto patinoti kunana baba venyu chimboitai zvakati zvakati mumboonana nevamwe handiti mapona panouya vachitsvaga mabasa vanhu handiti ka vafonerei orit irimuka
pane vanhu kwatiri vanouya vachitsvaga mabasa enyaya dzakadai, handiti ivavo ndo vatinenge tichiti isu kana vauya vachatsvaga tovati pane nyaya yakati pano, handiti pane vamwe vangu vachitondifonera zvichida varipo pasi, handina kuda kuita matare navo. Ndati inini kana paita vanhu vanenge vaine dambudziko rinodaimi, handiti tokusanganisai, handiti mapona isusu dare redu harina n'anga dzakadaro. But kana munhu auya pano ukaona munhu achinoenda kunotsvaga basa kuti ndinogona kuvapedzera vanhu ava, kuna mambo achitaura muromo iwoyo kuratidza kuti anozvitemba anopedza, handiti mondinzwa. Ukaona munhu wonanga kuna mambo kuti ini ndinopedza izvi, anenge achizvitemba kuti chokwadi ndinodii. Saka isi tinokupai vanhu vakadaro kuti aiwa tinozovamirirawo kuti kana vakunyeperai vakundikana munoramba kubhadhara, handiti mapanzwa modzoka navo kuti aiwa ngatidzokerei kuna mambo, pane zvataida zvisiridzwa, hapana zvamakatiitira, handiti kana tichino kubhadharai tokubhadharai pamasopani, tichikutendai pamasopani futi pamambo kuti aiwa basa redu takapedzerwa naye uyu munhu uyu mambo. Mukamunzwa vanhu vasangana nedambudziko fanikira tanga tiinaro mumusha, please makasununguka mambo, murume uyu anogona chi basa, handiti basa rinopupurwa nevanhu vane dambudziko, handiti mapanzwa. Isi tinotozodada nemunhu, handiti akugonerai mamupupurira, handiti kwenyu hakuna matare, hakuna vanhu kadzere variko vana tete nanani, musaite matare mangwana amunovasiya. Hakuna vanhu vakanaka sevanhu kadzi kana muda kupedza matare, handiti mapanzwa. Ezvi vangada vachitotiudza nemuroi manje, izvo zvangada vachitomutaura ipapa vachitiudza ndibaba varazara ivo vaya bhudhi vaya ndakazovatini vakazodai, handiti mapona dare rinenge richitodii richitobuda richifamba, handiti mapona. Saka nyaya tiinayo kuti tisarambe tichiita matare ekunge tiri kutamba nemadzimai, handiti ndanga ndichifunga kana munhu uchishanda namambo une word to say kana mambo vasipo, handiti mondinzwisisa. CEO kana asipo manager anopa decision, handiti but apa mambo varipo nhasi tinoda kuti ini ndozobatsiridza kuti no mambo dai tachingodai nawo timboona, handiti dai ndiri ndoga izvozvo ndakutodedza munhu ari kundinetsa achidawo nyaya yani yenyu. Ndatomponera kuti wechamari nhasi vanhu vaya vari pano, uyai mubatane muende tozonzwa maresults achibuda kubva kune vavo, ndo vanotiudza kuti waitei musha mavo, handiti wapona. Then kumisha kwamunogara ikoko kune madzimambo eko, handiti mabva kuno, handiti tanga tiri kudare kwamupamombe ndokwatakasangana nehama iyi ichitiwo inogona izvi. Saka tata hatingaite izvi tisina kudii kukusuma iwo nenhau yechi inyaya yepamba penyu haina anoramba, haisi nyaya yemuraini inonzi makazviitirei. Handirambidzwe kuisa n'anga pamba pangu kani, handirambidzwe kuisa mupostori pamba pangu, handiti ndizvo. But ndinosuma sabhuku muchitoona tauya dare ratiinaro muno mumusha nderakati. Saka tati kuitira mangwana panozowana chimwe chinodii chinoitika, handiti kana iye wamatakura kuti toda kuti anotiitira chunhu monosvika kwekwe vakomana makurwa naye ataura kuti iwe dread iwe noti urombwa ndoda kukutaurirai
hauna zera mazuva ano. Handiti mapona munogona kufara kuti kwanzi vadhara vaya ndo vari kuita izvi, ingororombe iripo apa. Handiti mapanzwa. Saka hatifarire gata rinonobata mai. Handiti mapona kana tichiita zvinhu toisa mwoyo yedu pasi so. Handiti mese munosvika mubvunzana kuti kampana dai takanonokera kaka papa ipapa. Ndoda kukuudzai muroyi akatangidzira nezera. Handiti makamboona nyoka diki pamunonzwa uchinzi nyoka huru haizvirume, kana ikarova munhu sokuti pa haipedzeredze zvinhu zvayo, inongokanda chete kuratidza. Zvino kaya kanobva katoshaya kuti kanoita sei kuti kanyatsorutsawo ningi poison yese pamunhu. Handiti ndo uroyi zvauri. Saka ameno vana mukanya pfungwa dzedu isu tinongoramba tichidzidzisana kuti shungu pache zvadzo dzinorwadzisa mwoyo yevanhu, kuti ko chii chatashupanirana mumhuri, vana vevamwe vachifara. Handiti saka iye zvino ndanga ndichifunga kuti ndimbotsvaga n'anga dzangu kuti pane iri pedyo kuitira kuti imi muri pano mowana wamunobatana naye. Uzamuna chinorwadza mupamombe chekuti waenda ucha unobvunza gomba rako wozwa zvurauraiwa. Saka ende tozoona kuti gani kandauraya mukadauraya. Rimwe dambudziko riripo mupamombe ndiriri wonguti tinogona kuungana so tobvumirana chinhu hatibise pfuma yakati vamwe vanobvuma ipa kuti ndobisa tabva panapa kuzomutaura kuti konaiwe zvawakati zviya nyaya inozosara yayo vanhu vaviri uye mukaita matara akadaro, nyaya iyo yatinetsa nguva refu, mukaita matara akadaro tabudisa mari dzawanda dziri kusarira vanhu vaviri, mari idzodzo dzobhadharwa nevanhu vaviri ndo vari kurwadziwa kudarika vamwe. Dai muri vamwe vanhu madanana mumhuri, mawirirana, maita chirwirangwe. Handiti ndo chinhu chakakosha. Kune vamwe vari kuda kutouya kumatare. Handiti haadi kuveye kwenyu matare kuti mukavaona vasvika vaya hapana chimwe, kurwa chete. Handiti mapona kune misha yakadaro. Handiti ko hwenyu uroyi washamisireko uroyi hwokupedzana pahukama, vatorwa variko. Handiti vanoziva kuti ukanomudherera uya wokwanhingi uya ukafunga kuti uri kunokanda mascad missiles ako, handiti anogona kunobatwa wotanga warwiswa neako. Handiti mapona tisati ndashandisa amwe ndokandidzira ndichidzosera kunani kwauri, zvichida wakangotsvaga chete kushandisa asi kudzivirira usingagone futi iwari ako. Handiti mapona saka ndaikushuvirai nyaya yekuti mukaronga dare ripudzei dare iroro makabatana kuronga pamwe chete, moita chinhu chenyu muchiwirirana. Handiti mapona saka vana baba vaya vamunoona vachiti vakataura munoenda mberi modzoka mumashure, chimwe chinenge chakuitika paya ndechekuti munhu umwe uroyi haachahuda, pati vana vari kuti uyai kamutorerwe uroyi uhu pachena, tosunungurana zvakaitika kana munhu achena. Handiti totanga kufamba tichienda mberi. Ukafamba muupenyu uchidhauta kuti nhasi kwaedza wouchira, mangwana kwaedza wouchira, pabangaona 100 days wopika jere 100 days uchiuchira chete nokuti ukangomukota nhasi haashuwa. Aiwa ufane kuuchira kumunhu, unofana kuuchira kuna Mwari. Anofana kutendwa. Handiti then vanenge vachitaura kuti mangwana December
anogona kukurongerai zvaDhisemba. Dhisembawo iye yaasingagone kuzodarika nokuti upenyu hausi hausi wake. Handiti Mapona. Saka ndaifungidzira kuti regedzai ndionane namambo nditore rimwe simba ndikomishene zvandinokuda. asi amari ndo aritaura kuti ngetisiye zvinhu izvi isi takataura kuti vanhu vakaita nekusaziva hatibvunza kuti wasvitora sei sarendai zvinhu bane anonopedza masports anongotaura kuti mune nyanga mudenga mutotaitununura kanonga kuitununura ekurira tega bevhisi mudhara ndatambura inini nguva yakareba ndichipesana nemari ngodai ndanzvengwa nemari ngota mari ndanzvengwa nemari Mutotisa vamwe vanhu mari. Lazi hakuna chikwambo chikufanira kutamba Christmas chiri mumusha medu. Unotamba ndatambura izvo. Hakuna kana mwana anotarisika. Vese tiri kuri same level. Kudzidza kana kuite iya hazvishande. Pedzezvo futi takutirerwa takudyiwa 1 by 1. Vamwe vachiitiswa mapenzi. vanhu ngavafarira kudya huku kwete vanhu Ndizvozvo. vanhu vanopera gore negore vanhu adona gore negore aiwa zviri serious kozi unotozoona kuti zvitori nani kusungwa ndoenda 3 years ndiri kujere zvangu ndadzima kana 2 madhara zvitori nani kozi ndoenda sunungura 100 zvitori nani obvious unotenga kola mbiri nangu Harare ndokufambira nyaya dzacho Rikatiwekerwe tifambire nyaya dzacho dzifambirewa akana tichisvika kana kumangwana kuseni takadai hapana tei takatodai December pakaipa vatonzi December ye mwadoda ari vona tochiiswa Christmas ibaba vatisi mari tikuishaya tingoishaya tanzwa nongovhura makomba kana bhandi racho noishaya mwakapinda pakwabva tiribura mari ukangopinda basa chete patana kuda kukuriswa vanhu ndokutamba ikangane mapepa akaenda